kare zvitendero nemhuri vaidyidzana sarudzo yako ngaizikanwe kana oda zvekunamata woita zvekunamata kana oda zvenyika nokuti uri kudhanganyisisa vanhu tirikuona zvakawanda mumarocation umu tapfidza nawo machechi aya kana wakauya kuchechi uchiti uri kuchechi kana imuda kumboita zvimwe zvomuda kuimba tinongoti pamusoro yehama dzangu isi hatichazvikwanisi torega zvedu mazuva ano ukanzwa zita rekuti mbuya kana kuti tete waakufunga uroyi nekuti kazhinji mukatarira mharidzo dzemumachechi dzaakunzi kuoma kuri kuita zvinhu muupenyu hwevanhu kushereketa kwanhingi nanhingi.